Panguva inoyi asina kumira mushe manje takuona kuti vanhu vakuuya vachikomenta pamusoro pekufa kwakaitwa vakomana Blessed Rones Ugeza vachiti izvi pane vamwe vakambofaiwa muna 2016 vaienda against vachitaura mashoko ekuti aiwa Robert Gabriel Mugabe you must resign, but vakomana ava ndo vakatozoita kuti aiwa Mugabe ari pasi nsana muna mashoko abuda nyorwa panapa vanhu vachiti aiwa maevents ari kuitika panguva inoyi avakunyatsa kudzokera zvinhu zvakaitika muna 2016 2017. Uri subscribe like what on the bell icon. Timinda pahendo yata Feed the Man anoda nyora achiti Mudhara Geza anzingwa muzano is no longer a member of ZANU PF. This is exactly zvakaitika kuna Chris Mutsvangwa Matemadanda Edmaya mugore 2016. Vatoto ava vakadzingwa muzANU PF mushure mekunge vati vaMugabe ngavabve pachigaro. Geza anga ari member Central Committee inova ndiyo highest decision making board yeZANU PF. Tisingavirengi Congress. Don't forget zvekare kuti he's still in hiding. Mapurisa achiri kumutsvaka. A special report on this issue is coming per weekend. Feed the Man. Tomaswa nomuda panapa takuona Feed the Man achiti aiwa vanhu panguva ine vatona kuti vakomana venge ruling party ZANU PF vachifaya aiwa Bombshell Geza. Panguva inoyi yari kuzikanwa kuti aiwa haasi kuzikanwa kuti ari onto hiding. Panapa vaya vachiti aiwa kunyange zvake akanga in the high decision making board. Panguva inoyi vakomana vaita move aiwa risiri iro noda kuti every citizen munyika yeZimbabwe arikuda kutoziva kuti Geza ari kupi aiwa apedzise aiwa zvakatanga zvari kutaura kuti aiwa the signal vaiva bvise the ruling party ZANU PF. Panguva inoyi Geza ari onto hiding vanhu vachirifeya kune zvamboitika muna 2016 2017 vari kuda panapa kutaura mashoko achiti aiwa kufa ivo kwaitiwa ndo kuchanyatso kuuya kuchinyatso kupa asignal ndo kuchauya kuchipa an ignition aiwa to the removal yevakomana ava vari kunzi zvigananda vakomana vari kuita corruption munyika yeZimbabwe. Panguva inoyi vanhu vari kushamisika vachiona zviitiko zviri kuitika izvi and people they really know kuti aiwa pane zviri kubhuyiwa anytime soon aiwa chiri kuparuka zvacho. Tuzive mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pindai comment section medu mutize mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.